Zimbabwe mataurira kuita izvozvi imwe dzimwe nyika shomanani dzakwanisa kuachiva matargets a2025 ekudzikisa chirwere cheHIV panyaya yevanhu vanoongororwa hutachiwana hweHIV nevanhu vari pamishonga yeHIV kana vari HIV positive nekuita inonzi viral load suppression. So anonzi ma 95 targets Zimbabwe yakatoachiva iwayo extreme na 2023. Saka tiri kutarisira kuti come 2030 tinenge takwanisa kuenda HIV as a public health threat and also tisina new infections HIV nokuti ndo ma 2030 targets iwayo kuti tisave new HIV infections by 2030. Saka yes, tichine mapoka nemapoka atinoti ma-populations ndo achine HIV prevalence nema incidence ari high. Saka maprogram edu atinawo aticoordinator seHIV seNational AIDS Council tichishanda nemapato akasiyana siyana including Ministry of Health and Child Care ndeyekutarisa kuti tione kuti iwawo mapoka ari kuita leg behind abatsirwa kuti anga achikwanisa kuwana ma-HIV prevention and treatment services so that senyika toachieve ma 2030 targets.